We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Chingamidzaye zvakare paSly Media TV ndini wenyu Daniel Kachere. Zuva nhasi taswera tiri muchitungwiza tichidonongodza dzakasiyana-siyana dzatanga tichisangana nadzo. Nyaya tinayo pachirongwa chino ndechavamwe baba vakatanga kurwara mushure mekunge varecover mombe 43 pavaishanda kuZimbabwe Republic Police. Baba vatiudza zvakasiyana-siyana zvamuchanzwawo munyaya iyi, asi chikumbiro chavo chaicho ndechekuti vabatsirwe vakwanise kurarama zvakanaka vasingavhiringiki pfungwa. Zita rangu ndinonzi Jasper Mbazangi, ndogara kuchitungwisa. Vatariri vangada kuziva dambudziko ramuri kusangana naro kana zviri kukutambudzai, mararamiro amuri kuita paupenyu hwenyu. Ndingangoti iko zvino kurarama kwangu chaiko kwakunetsa nekuti hapasina chandichakwanisa kuita, because pandakarwara handina kuzombokwanisa kuita chimwe chinhu. Maybe vatariri kuti vangada kuziva kuti kurwara kwenyu zvakatangira kupi, pane zvamakaita here kana kuti zvakatanga sei kuti muzorwara kusvika pari zvino nhasi? Zvakatanga ndiri kubasa. Maita basa rechi? Rechipurisa. Muchishandira kupi? Kulala pansi. Saka chii chakanyatsa kuitika chakangorai pamuri chiri kungoyeuka kuti ndakaita zvakadai kusvika ndazongofira? It was nyaya yekungorecover mombe. Marecover mombe dzakawanda sei? 43. Dzakawanda. Saka kubva pamakadzirecover apa ndo pakangotanga hapana zvamakanza muchiri kuyeuka here kuti zvakatanga sei? Hapana chandichanyatso, nekuti nenyaya yemapiritsi for almost 25 years now. Mamemories anoita mamwe anenge achida kubviswa. Saka I can give a distorted information. Asi zvisati zvaitika izvi manga maseva nguva yakaita sei? 2 years. Alright. Handizi chichemo chamunoda kubatsirwa nacho chingava chii, kuti ndikuona kuti handidi kuramba ndikumedzai mutemo muzorora. Munoda kubatsirwa sei? Iko zvino tine stand yatinoda kubatsirwa kana zvichibvira kuvaka. Tisati enda ikoko imimi paurwere hwenyu, ndisingazivi kuti kune kwamakambofamba here kumaprofita kupi? Kwakawandisa. Mukatonzerwa kuti vaiti chii vanhu ava vachizama kubatsirai? Sembe anenge achirwara ndopatitaura kuti ungapa distorted information. Mati mune stand yamuri kuvaka yamuda kuwana rubatsiro semunhu asingachakwanisi kuwana chiraramo, handiti? Ndi zvimwe ko hamusida kuporesa? Izvozvo
ishuviro yemunhu wose asi ngola 25 years pane paunomboita hope kumboita lose woita hope woita lose tapanzisa kutinda nenguva yenyamati pai tinokutendewo. Ndinonzi Membasangi, ndinogara kuChitumbwisa kuO extension. Ndingati ndichigara nababa panapa tinosangana nematambudziko akawanda. Ini ndakatanga kuti kutonyatsogara nawo chaiko tongoti 6 years. Asi zvese zvekuti kurwara kwavo nganga ndichikuziva nokuti ndakambogara navo pane imwe nguva. Asi vanga vasati vakuita zvavari kuita izvi nokuti vaiti vachimwa mapiritsi aivabatsira. Asi mukubvunzawo kuti makambofambawo here nekuti ndinoziva kuti matambudziko aya anopedzwa nenzira dzipi. Vanoti vanga vakambofamba asi ndezviya zvokuti mukufamba kwavanenge vachiita kunenge kuchishaya munhu anonyatsoita care navo uye hanya nazvo uye mabheliefs ekuti vamwe chechi dzavo havazvibheliefs kuti kune vanhu vanobatsira vachiporesa. Vanongobheliefwa kuti munhu akarwara nepfungwa anoenda kumasaicatric achipuwa mapiritsi. Saka ino ndakazombofambawo navo semunhu wanda ndichigara nayo nokuti zvimwe zvacho zvanga zvakuchitoti kuwedzera dambudziko iroro. Saka kwese kwatakafamba neiko kwavakambofambawo nokuti vaiti vakambofambawo namai asi havana kunyatsofamba chaiko, vakangofambawo kune umwe munhu. Saka hazvina kupera. Asi kuti makurarama kwavanga vachiita vanga vachingoona kuti vangorapwa zvekubayiwa majekiseni aya nekupuwa mapiritsi ndo zvinongoti munhu anorwara neurwere uhwu agare akadaro. Saka watazofambawo kana kuti pamwe unenge uchishayiwa vamwe vacho vanotozvigona asi vazhinji vacho vanenge vachitoda mari. Sevamwe vandakazomboendera nenyaya yekuti mazuva iwayo avakanga vachifamba vachitobvisa hembe vachifamba muraini muno mese kwese kumauyi uchitodedzwa kunzi uye muvatore mudidi. Vanhu vozokuti wode mamboenda pakati zveshuwa kuenda pamwe ndakaenda pane pandakatoenda pakatonzi panodiwa mari inokwana mombe. Asi kuti nditi ndinoiwanepi nokuti pano ndini nditori muriritiri ndikasabuda pano hapana chatinodya pano. Imi munorarama sei? Munenge muchiita chii? Ndotorarama nekutengesa mutauni. Kutoita vhenda ndichitotengesa. Saka pamunenge muchibuda panapa vanosara vari vega? Vanotosara vega. Ndo panozoitika kuti kana zvavabata kazhinji kana zvakatodaro handitobudi nekuti zvine singatoiti kuti ndisuduruke nokuti zvimwe zvacho zvinoitika. Saka zvadaro kazhinji ndikazofonerawo vana baba mukuru madzikoma avo vanovatora vovaendesesa kana kumasaicatric kuya chichi vozonzi vadzoke vanani. Asi kungoti hatisi kubatana kwekuti tinyatsokupedza solution nokuti kumasaicatric vaenda rwakawanda vachingodzokorera same problem vachitomboudzwawo kuti data tafamba asi sevanhu vasingazvibhelieve especially nemachechi avanopinda zvekuti pamwe dekurutiwo vakafamba. Ininiwo ndichitokurawo ndakakurira kumusha kwedu kwaGutu kune vanhu vaitombosangana neurwere hwakadaro. Vasati vatomboendawo chipatara munhu anotofambirwa otonzi anamatirwa. Zvimwe zvaita hazvo ndichiri mudiki asi ndokwandaiziva vanhu vachitobatsirika dambudziko iroro rotopera wotongozonzwa kunzi uyu munhu akamborwara nezvakadai zvichitobva zvapera zvachose. Chitimati zvamuchiti machechi avanopinda sazvoraza pamwe semuroora makamboedzawo kuti vaendese kungoita sekoma muchitaura pakuti kwacho kuti vambonotariswa. Makambozamawo here kuhama dzavo kuti muvaonese kuti mutori danho iroro? Pandakavaudza vakati isusu hatikwanisi izvozvo saka isi tinongoita izvozvo kuendesa kuchipatara kunobayiwa jekiseni.
nekuiswa kumasaicatric kana situation iyo yaita seizvozvo. Pamatara kuti vaifamba vasina kupfeka apa zvaitika sei? Asi zvaitika kana maina kana kugedza kana mangoina kana vaigona kungobuda semunhu ari kubuda panze wotonokatanura wotofamba vakadaro, pamwe vanhu votozokudedza. Ndeipi nhoroondo yamuchiri kutondera kuti yakanyanyisa yawakamboita nekumberereka kwavaita? Imwe nhoroondo vakatombopwanya mahwindo ese panapa, akatopwanya vakaenda kukembira apo pamakoni vakanopwanya panogara hanzvadzi yangu, saka vakazoziva. Asi vakatobva vasati vavabata ndopavakazosvika futi kwamurehwa vachibvira ikoko. Asi zvese kwamurehwa kwaiva nemukoma wavo wavaitedzana naye aidzidzisa pamurehwa akazoshaya, saka izvozvi kwamurehwa. Ende ipapo kubvapo vakazopedzisira ipapo dambudziko, izvozvo havana kufamba kwavachamboita. Zvaguma pavakafamba kuenda kwamurehwa kwacho ilast year part 1 gore rapera museri, because ipapo pavakazongobva kupsychiatric yekumasvingo kwangoya munhu akungorwara kurwara nyama yavo zvokuti haisi kuimprova kuti munhu azodini, asi vari kungoramba vachitowedzera kutorwara. Saka kwamurehwa vakaenda nei? Vaienda netsoka, havana kutombokuenda kawani, vaitoenda netsoka vachitofamba, vaitotaura ndatofamba netsoka ndichienda, votonosvika vogona kubva ikoko vodzoka netsoka. Ende kana zvakavabata vaitofamba semunhu atori vakatobva futi kumhondoro, vakatombobva kumhondoro ndokumusha netsoka vakauya pano vakatosvika kuri kumapast 4 am vakanoka gedhi. Inini chandaiziva ndichoti noti dzimwe nguva vaiti vakangobuda kuti uzoziva tine chingofonerana, havana kusvikawo ikoko here, havana kusvikawo ikoko here, munhu wese achingoti handina, havana. Saka pamwe ndo pamunozonzwa kuti vari kwakati, vari kwakati, kwese kumusha ikoko vanhu vese dambudziko iro vanotozviziva kuti ndo ravanorwara naro, saka vanotozofona, tinototofonera tese kumusha, havana kusvika ikoko here, onzi havana. Kana vasvikawo ndizvozvo, seipapo kwamurehwa vakaenda netsoka nefunga ruviri kumhondoro, vakatobva ikoko netsoka vakauya pano vakakondinya zvekufamba. Saka ipapo unozoona kuti zvapera zvamboti tambanuka, ndopaakuti dambudziko remakumbo rechii. Saka izvo zvine makumbo avo kurwadza kwaari kuita, vari kungoti inyaya yekuti munhu akambofamba stereki. Asi pavanodzoka imimi semunhu anogara nemunhu wake, pane machanges here amunoona kuti zvinenge zvanani kana kuti zvive zvatova worse pavanofamba pavanodzoka? Dzimwe nguva unongoona kuti panogona kumbodzikama ipapo, kuti vanogona kutoti muchitotaurirana zvototi vamwe vanhu so kana zvakatoita zvakanaka, unogona kusatoona kuti munhu ane dambudziko rekumborwara nepfungwa. Asi seipapo zvakafanana kana chero area ino yese inotoziva kuti baba ava vanomboita zvakadai, ndo vamwe vanenge vachitombokupai maidhia, mbofambeyo pakadai pakadai, mumboindawo pakadai, munhu ambononamatirwa. Saka pamwe zvimwe zvacho zvamunozoudzwa zvacho munenge musina kuti muti munhu abatsirike panguva yacho, asi uchitongoona kuti urwere hwekupera pamunhu hamuna kutombopera. Saka singazivi kuti semunhu amwa mapiritsi zvakanyanyisa zvichazokwanisa kupera here. Une wakungozama zvakawanda, asi ndoshuwiro yataingoda kungoti dei munhu adzokedzana pfungwa dzake, munhu atoziva kuti munhu mupenyu, munhu wemurume anoshandira mhuri, nokuti pavakadai havatomborina kana basa nazvo zvokuti kudi, unotonzwa vachitonzi ndisiye zvangu ndifi, nokuti handisina kana chandinobatsira in life. Right, ivo vana mukoma wacho hatiziti vangani, saka mungovabata pazvinokwidza chiti pamwe pese apa pane rumwe rubatsiro here rwauri kukwanisa kuunzawo sevanhu vanoziva kuti asi izvozvo havo vane rubatsiro rwavanombopawo. Vane imba yababa yanga iri kudzora sekoko, ndo yavanongoti rendi yacho vakangoti, nokuti mai izvozvo vari kurwara vari kumusha, vatoriwo nedambudziko rekuti vakastroka, saka pane munhu anovachengeta. Saka ndo rubatsiro rwavanongoti vanongosheyawo mari iyoyo yacho, asi kuti tiitaure hedu amaundi yacho haiti, imari shoma sachaio yekuti tingati vangabatsirika. Mune vana mese? Tine 1 akure zvakadii? ane 3 years.
Saka muri kumuriritira sei pamunoenda kutauni kutengesa munofamba naye? Anoenda kucreche. Okay. Kana munhu ndinoziva kuti veukama vanombouya pane vamwe vanenge vachinyengedza, vamwe vanenge vachinamata vachiti handizivo imimi kumuri kwenyu, imimi vanhu vekumuri kwenyu vakutambirawo sei dambudziko rina baba? Vanotongoramba vachindikurudzira kuti dei mambofamba navo, nekuti vanoziva kuti urwere ini ndisingazozivi hangu kuti pekutanga kuti ivo hamena vazozi kuti vakanga vasingazivi here kuti urwere hwakadai unotonyatsototanga kufamba chaiko, nekuti chinhu chinoitika nechekuti unogona kuenda pane munhu ane chipo chimwe chisingaenderani neurwere hune munhu iwo wotozvinetera wototi pamwe mapositori haabatsiri. Saka pamwe ndozvakaitika here, ndosaka vasina kunyanya kuzonyanya nazvo, handizozivi hangu. Asi inini chero hama dzangu nditori nasisi vandinoterana vanotorwadziwa, kana hanzvadzi yangu mupurisa anogara pamakona anotodaro kuti munotadza munoshayiwa here kwekumbofamba navo. Saka unenge uchishayiwa kuti wonyatsonanga kupi, kana kuti especially kwacho izvozvo zvacho zvokuti paunenge wafamba, nekuti ini pandakatomboudzwa ipapo pemunhu iyeye anonzi anobatsira mari yakataurwa chitarisa nekurarama kwekuti inini ndini ndinotoita zvese pano, ndikabvisa mari iyoyo ndogona kuiwana, asi ndinoiwana mba muno musina kana chinhu, ndekuti ndiunganidza handimboiunganidzika wani. Pandichaunganidza ndichaiunganidza ndichiti nhasi ndawana 10 mangwana ndotenga shuga, nhasi ndawana chii, ndichingodaro kungoti tirarame pamba panapa. Saka ndozvimwe zvinhu zvinenge zvichitondiremerawo izvozvo, nokuti pekupedzisira pane munhu ndifunga pakatouya vanhu vakawanda, vamwe vaitondiudza kuti dei mamboenda kwakati asi kunodiwa zvakati, dei mamboenda kwakati asi kunodiwa zvakati. Ndo pandakazoenda inini, pandakaendera iye wacho ndakanga ndisingatozivi kuti munhu anobhadharisa. Ndobva atondiudza kuti ndobva ndamutsanangurira, ndobva andiudza kuti dambudziko iroro rinopedzwa nezvakati zvakati. Patakambofamba vamwe vaiti ndezvakatangira kumba, zvine zviri zvemudzinza mumhuri mavo zvongozonoitira kubasa. Saka hauzozivi nekuti ivo ndo vanoona pamweya nepachi, asi kune vamwe vakambodaro vachitaura izvozvo. Tiri ipapo imimi munoziva hama dzavo, hapanawo here ane dambudziko rakada kuita seiroro kana kahistory kengurwara nemurwariro vanoita? Kune umwe mwana wababa mukuru futi, musikana mukuru wavo anombopota achizviita, asi kuti haazvinyanyi, asi anotombotaridza kuti njere idzodzo dzinombo asi haanyanyisi manje. Asi ndisingazivo kuti vakambofambawo naye here, hatizozivi zvokumba kwavo kuti vanomubatsira nenzira ipi. Anomwa mapiritsi eriposha, asi handifungi kuti anombomwa mapiritsi, asi kuti angori nekakurasika njere kwaanoita zvokuti izvozvi chero nezera rake wode munhu ane imba yake, asi kuti hapana. Vanga vavakidzani venyu vamunogarisana navo panapa, pane zvavari kumboitawo here kuzama kubatsirai? Toziva kuti pane vamwe vanenge vachitonyomba chaiko, mukurarama sei pakadaro, munozvifambisa sei? Zvevavakidzani ndagara hangu zvekuti kunyanyowadzana, tikatoti mamukasi zvakatondikoshera kuti ndinyanye kuti ndingatonotandara kuti tingaudzana. Asi vamwe ndo vane vachingokuti munhu, vamwe vanotorwadziwa, kutorwadziwa chaiko kungoti nemi munhu uyu haanawo hama here, kana kumashopsi chaiko chaiko pane vamwe vakatondidedza vachitodaro vachiti nemi imimi munotadza kubatana nehama dzemunhu here, munhu uyu afambwe naye adidi. Saka inini kuti uzotsanangurira kuti ungoti munhu wese wawaona unenge chitongomuudza, nechingoti aiwa hatiri kutsvaga tichafamba. Asi vanhu vachitongoona venharaunda vanotongorwadziwa nemunhu anorwara achiita zvavanoita izvo. Nekuti isusu tine vatinoshandidzana navo
maprofita matraditional healers zvese izvo. Maini dambudziko ramamuchitaura kuti kwababa uku vakati havadi kufamba, asi tinavo vanogona kubatsira matambudziko akaita seaya. Kuri kuti pane auya achida kuzobatsira, munokwanisa kutambira here kana kutaura nehama dzavo kuti dzitambire? Togona kumbotaura nekuti munhu wandakazombotaura naye ndimai vavo vakati imimi fambai. Mai vakastroka izvozvo vakagara, asi vakatoti fambai. But ivo dzimwe nguva ivo ndo vanotoramba vachiti mimi akungozvinetsa, inini handina chinhu chechazobatsira pandiri, munofunga kuti ndingachapora here chichi. Pamwe nyaya yekuti munhu ane angoona kuti arwara nguva refu. Asi mai pandakataura navo, ende akodhingwo nekuudzwawo nevamwe vanhu, ende mai vacho munhu mukuru, pane vana vachitovaudza kuti zvinhu zvakadai hazvineterwi, munofamba muchapawana pamunodini, pamunoponera. Saka izvozvo vakatiudza kuti fambai kana mune kwamawana. Tinovimbawo kuti ivo vatinoshandidzana navo pachaipo umwe achangozvonawo umweya kuti zvikumubata kuti angovabatsira babai. Asi zvisinei, tinongokutendaiwo imimi nemwoyo wamunawo, mwoyo wekuchengeta, mwoyo wekurera, tichiti Mwari akukumburerei pamabasa munobata. Toziva kuti semunhu wechidzimai zvinorwadza kana munhu anenge uchiri ndiwo musoro wemba asiri kunzwa zvakanaka, asi munoedza kushingirira nepamunogona. Chokwadi, ndaingoti dei Mwari apindira, nokuti nditori cherewo kuvabvunza pavanenge vachitaura ipapo kana kuti ndisiyei, ini ndakakudzai kuti ndisiye ndife, handisina chandichabatsira, ndinombozama. Nekuti haungati ungazviteerera ione uchiti ndoumwe wangu, asi munhu anenge akutofunga pakadaro ione wakutongofunga kuti saka chero ndikatomusiya ndezvishuwa munhu anotofa zvishuwa. Saka nie ndichimbozama iko kutozotaura nemi kuti tisvike kuwirirana kuti tidai titsvagewo rumwe rubatsiro, inyaya yekuda kuti tikundi. Ndo pane shuviro yangu yekuti dei Mwari wachambopindirawo, kana ivowo vambonyatso kuti vasimba mwiri wavo, vatange imwe life vachiona kuti upenyu hwakadini, nokuti vari kuti nguva yandarwara yakareba, saka hapasina zvazvichabatsira. Pane mumwe mubvunzo wandandati ndibvunze ndisikazi mati mwana anoenda kuchikoro handiti, asi misa amai anobvira sei acho anoziva here kuti baba vasinza? Mwana mudiki ane 3 years. Inini ndine vana vangu ndo vanoziva, vakutoziva kuti baba ndo zvavari. Ivo vane vana vavo 2, vanozviziva vana vavo kuti because vakata vana vavo 2 vachirwara kudaro, asi havana kumbobvira vagara nemukadzi iye, but vakangoitisana vana nemunhu iye, asi havana kumbobvira vagara navo, asi vana vanotozviziva, vanotombouya pano. But uyu mwana mudiki wekuti agoziva kuti baba vari kurwara zvakadai zvakadai, asi mukutotaura anotozviziva kuti baba vake vanenge vakangorara, chero achitouya achitodi anotongoziva kuti baba vanenge vakarara, but ane 3 years achiri mwana mudiki. Ko iye umwe mudzimai uyu anombopotawo achimbobatikawo here achingoona kuti baba vevana vangu? Vanogara kusouth, vakatoendawo south ngaichi 2006 ndizvo. Ndoko vanogara. Aiwa, tinotenda nekuzvipira kwamaita kuti tizotaura nemi pachivhitivhiti. Toziva kuti vazhinji vanenge vachizeza, but isu seSly Media TV we say tinovaka mazambuko, building bridges. Saka ndomukutanga kwazvo mumu zvamatataura nesu kudai, ndinoona nekutenda kuti vakatarira pana achanzwawo kuda kupushwa kuti mubatsirike, muwane shuviro neraramo yakanaka. Ndisingazoti pane zvimwe batsiro vamungada. Phone number. Ndisikazi pane rumwe rubatsiro rwamungada zvamunofungidzira kuti pamwe mungava masirira, mapedza izvozvo motipawo kuti runhare rwekuti avo vanenge vachida kukwanisa kubatsira
vanogona kubata direct kana kuti vanobata isusu veisida Media TV tichizoranirwa. Rubatsiro rwatatinarwo nderwekuti dei kuti tawana manje kwekuiwana ndokunonetsa. Mari yekuti dei tavaka, ndinoziva kuti mukuvaka imomo tikaisawo kana maroja 2 3, especially nemwana iye ane 3 years, hatizivi kuti achazosvika papi. Saka dei taiwana rubatsiro rwekuvaka, taiziva kuti tikawanawo patinowana mari mwana uyu achaendera chikoro. Nekuti anototadza kuti mwana atori nenjere chero kuri kunzi kakapinda pano social intelligence. Asi kuti dambudziko iro kuti seni wacho zvaakundiremera, nokuti izvo zvanditoendi kubasa everyday. Handitoendi kana venharaunda ino vandoziva kuti mai ava nhasi varipo nababa. Nemazuva atatopedza vakanga vatomborwara zvakatonyanyisa, ndisingatoendi kubasa. Saka pamwe ndinotozobuda ndaona kuti mumba muno hamuna chakati. Nekuti rubatsiro hatimborambi ruri kuuya, asi kuti rushoma. Vanhu vanenge vane mhuri dzavo. Mugona kuti vatarire namba dzerunhare dzangu dzinoti 0782 66 35 27. Dzababa dzinoti 0774 78 74 05. Ndo namba dzedu. tinotenda.